Pane mukomana azvipira anonzi Edmo Marange ashamisa vanhu anova spokesperson weFFC Freedom Fighters for Change. Aiwa, anopinda achitaura mashoko on a video zvanyatso kuonekwa nevanhu vese. Aiwa, ataura mashoko achiti mutungamiri wenyika yeZimbabwe zvaenda pazororo musi wa2 February ngachirega zvake kudzoka. Sitana pana mashoko anobuda achitogwa this spokesperson with this new politically formed party. Notibva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pana pamuzimu ayo vanotanga posta this picture ramuri kuona mukomana Edmo wamuri kuona achitaura mashoko achiti go by February 2 says ZANU-PF aligned Edmo Marange. Vanoendera mberi vachiti watch Edmo Marange, spokesperson of FFC Freedom Fighters for Change, a newly formed political party in Zimbabwe, says Mnangagwa must go by February 2. Mashoko ayo anoonekwa kunzi aiwa in a video address anoonekwa mukomana achiadresa nyika achidza nyika yese nevanhu vaanotungamira in his newly political party yavakafoma. Achitaura mashoko aiwa ashamisa vanhu kuti mukomana uyu, yes we know kuti the country is grappling, but mashoko anouya achiinsista aiwa neconfidence dzake dzanyatso kushamisa vanhu. Vanhu zvanyatso kuona kuti panguva ino people they are now tired and the people they no longer want this regime kuti irambe ichivatungamirira, vachiona kuti aiwa each and every day, day in day out, macitizens aiwa vake vachisvotesewa. Muchiona vakomana vari aligned to the party vana chivayo vachidisha out mota dzinokosta mamillions nemathousands, but muchiona kuti mumacommunities mumarural areas aiwa pamwe chete nomumacities people they are struggling. People vari kutoshaya even magetsi, people vari kutoshaya even food yekuisa on the table. Mashoko atiri kuona kuti zvinhu zviri kuitika, yes people they want change, but the regime acts as if havasi kuona zviri kuitika munyika. Mutoita mafungiro enyu kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pana comment section medu mudza mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.